情，应该给你们做完了，大家拿到单位里。
mukadzi wangu paakatora passport aenda kuzambia achitotenga kana kubotswana kana kusouth africa every trip yaenda kumuhonda aidha pane tirauzi pane chinhongauchenee pane masosi pane bhachi zvekutengesa ivi zvenyumava zvakavigira ikizvi musi waano kuti bhizinesi rabroa kuti bhizinesi inokatoekana zvinopika nodenda akati ndikubudira mari yemuhonda unobudisa wakasununguka Africa yetu. Amen. Karai zvakanaka. Mavinzi vetu. Amen. Karai zvakadii? Zvakanaka. Karai zvakanaka. Vana mai kana vaida kuzotengesa. Kana vaida kuzotengesa. Munotengesa. Motenga. Moisa surprise. Kusema. Nariba. Munoziva pane nguva yemamudhomba mamuti kumba pane nguva yemamuti nguva yemuti kana tichinge akakwana zvaya zvatomana kuitsipa surprise apapawaini time apaapachero ndanodoko wakanga usingatsamaiofunga kutsamba nei pawaini time yachero ndikanodokowakausingadii wanga usingatsame ivo zvinova kungotsamatsama nekuda kwei wopika surprise africa yedu amen wopika surprise munonyepa ii mubudisire surprise chora bova vatsama ine zvanga zvemakuhwa anosekerera africa yedu amen musamudhure kungonzwa kungotsama kungonzwa kungosotwa unozonzwa kuti une mukadzi mumba nekuda kwokuti pane musikirwa murume nemukadzi wekuti necho yamubata asi utorwufanga kuchitariswa pamukadzi nemurume pasi pasina hausiwo mugari wechipostori iwoyo ndopamunoona muchirota muchibatwa nemadzikinda vatirota muchiti hamuchiroda muchiita ukongwei wai ndizvinota uchiita ukongwei murume wako akararapa wai ndizvinota uchiita ukongwei mukadzi wako akararapa africa yedu amen mukagara makafara makasununguka musina mamuti handitikira kuti vanhu havatsamisanei munogumurana asi mhupu yangu atitsamwai musingadii musavidze zuva muchakatsama musati vadhiavhorosi nzvimbo africa yedu ae kuna varuma risingabwe kunyengetedza mukadzi wakaita naakatsama akati handezvako aeaushaa kana mukadzi akatsama anonyengetedzwa anoiunyako nekudaroseka maamutofara Amen. Ana mai. Kana kuruma wayo mukatsa. Munyengerei. Thank you.
Jesus.
Afrika yedu. Amen. Regere vana vamwari. Amen. Ngatisimuka yedu. Imani yedu yezvara nhasi yapera.